Pinda iba live tazoka. I am number one wa guru jitai. Mageto yise samukambo zvinzwisisa izi zinonzi number. Mari Chazeze sa system tashida Tripa hotspot itazoka tabinda Andy, I got to invite everyone. Let's invite people to come and watch our broadcast. We are now live at Hotspot. Taita mama chuna tripa jido hapa pa Unity eni seka chitunguza. Apo life yangecha nakiza life yangecha fanya shukutudaro Dora rijini Dora Kune pondo ye pangolin Wasikana wacha tamba pada ne mahumbwe Share broadcasting yo. System tashida. Endi chazeze sa. Mindiro yenyu mari. Yazanonoka mindiro yenyu ishe. Anzi mindiro yanonoka ndizvo ere izvo. Tawe nayo pana. Mindiro yenyu ishe. Yazanonoka mindiro yenyu mari. Yazanonoka mindiro yenyu ishe. Yazanonoka mindiro yenyu mari. Kana uchinakira ne broadcast, share the broadcast. Prince Morape Stapide Chuma uriko wesa huko Yes, I tell me kutukuno na rugupiko na yako mana tripa hotspot ya Chitandariro dezanai Sita ndiripo zvangu wangu bururu Naishe vitembo na ire gore ina mambo ndichembo na ire Naishe
Alright, Chelsea Vumi, thank you for watching. We are eating this square. We are eating this Sunday triple hotspot. Itakuti Joe panopisa. Trikuda kungokawira kawira weekend isati yapera kakomana uyaitidzidze dezanai. Kana wakambotamba kodo uri mukomana sumuza maoko. Chimpunga. Lioness, thank you for watching. Enya Mangoma, thank you for watching. Florence MC Urigweroko. Timothy Mushaira Urigweroko. Anzi tachema siminira inambo uya. Anzi na Timothy Mushaira icho. Anzi mindiro yenyu mari yazononoka asi inouya. Yes, guys, thank you for watching us. Kindly share the broadcast. I'm your guy, Nobert Chimuka. Ndiripa ndini host wenyu nasi. Ndiripa hotspot. Tauya kuzotandara nasi ndina. Gulezi wangu wadzoka studio. Ona kuchena. Panopisa komana. Regaindi gare pasi. Regaindite zvekugara pasi. Gulezi. Yasvika nguva yaya. Takati shambotamba ka music awona body yachona majetoba what. We can't cope anymore. Guys, tell me, where are you watching me from? We are now live. Invite people until the badge of a sharer appear on your profile. Invite people. Okay, Gules. Yeah. Madzoka. Pane big ramatigire nasi. Nastauya kuzotidzidzisane panapa. Madzoka ne big dzidziso. Yeah, tidzidzisane. But imagine topic atina kumana nazindire kwata because inike chibatawo kana neni chete kakulezi. Inike icho ndibatawo ipo papa. Inobata munhu wese. Inobata munhu wese? Yeah. Ndaona ndasununguka. Because vanongotaka kuti manyaya dzemari so anenge ari mawani. Okay, Gules. Ngatipinde machiri. Nguva iri kufamba saka toda kufamba nebhora. Titi gaga vanhu vadaenda kuma-out. Munozoda si weekend. Katokora sati atega panapa vanhu vari mabasa. Okay, guys, tiri panapa nhasi, tauya panapa tiri live pa-hotspot. Nhau yatauya nhasi totaura nhau yemari, money, mula. Inodedzwa nemazita akasiyana-siyana ka. Kuti mari yakakosherei mumarriage, mari yakakosherei mumba. Saka joinai kana uziva kuti une partner yako ida kuti inzwe message yanhasi.
mutege ajoin apinde palive because we are now live tiri panapa tiri pahotspot chirongwa chatogara chikupai zvinonakidza mamusicians anouya vakawanda vanosiuya mamc anouya vane nyambo vanouya vane mahwanawo vane maskandal vanouya munongozviona panapa guys but nhasi toda kubata nhau yemari in a relationship kana mamarriage gules without wasting much of your time ngatipinde machiri mumhanya nacho chinhu ichi mari yakakoshereko tozati mulife yakakosha but dzimba dzakawanda dzikupararira nenhau yemari andimaona tozati kuchita kuriko yes vanhu vanochita mamudzimba imomo mudziparara but chimwe chinhu chihombe chikuita kuti dzimba dzidone is nhau yemari kuti mari yakakosherei in a relationship kana in a marriage. Maswera seiko kumati mana enyika kwamuri maswera sei tadzokazve pachirongwa nhasi kuti tidzidzisane tese tiri kudzidza asvira kuti kana ndakagara panapa inini nditori perfect aiwa ndatouya panapa kuti tibatsirane panhau dzemari apa nhau dzemari dzakakoshera pakuti murelationship hanzi be open ingova open pazvinhu zvese ndo chinhu chakakosha necommunication ndo zvinhu zvakanyanya kukosha izvozvozvo because unongoziva baba ukawigira kamari kako soka ndo panotanga problem ipapo kuti ko mari yazofamba sei ukangova open soka hazvitombonetsi hanzi homwe yababaka asi gulezi okay ngatinazovhura chirongwa ichi neopen guys vari kucomment section vese pindai titaura nhau yemari mudzimba tozati inhau inonetsa sere kuti mwana ngane homwe yake gulezi for people that are in marriage or in a relationship okay ngatibatange nemarriage first nditi kune mukomana nemusikana ngatimbowasiyayo but ngatibate vari mumarriage for people that are in marriage panhau yemari apa musanganiswa here kana kuti mazvake tibatsirei munhu wamwari right tiri papoka patongoti tichikura culture yedu isusu baba ndiwo musoro wemba nditi mudzimai mubatsiri saka manje generation yedu yako mazuva ano yanzi katiti 50-50 maiona maiziva but as mudzimai inini ndiri mubatsiri wako because basa rese repamba ndini ndoita ndichaenda kubasa ndichadzoka futi ndichita basa repamba vanhu mazvona iwe unobva kubasa ubva utosvika zvakogara fo wakutoona zvako tv paini ndakubika nidini chapedza ndichaita basa rese repamba mangwana zve ndiri kuenda kubasa woti toita 50-50 pakadaro it's not fair saka gulezeka mukutenderera natsoti ityo tati vanhu vari mumumbandika tizati 50-50 inonetsa but nyaya ye50-50 kai inotanga nemadzimai wozi varume vanobvira mumboda nyaya ye50-50 varume ndivakutodaro let's be honest varume vanambobvira vada nhau ye50-50 but in a normal marriage setup mari imimi we know kuzimbabwe tatine vanamai vedu isusu vanga vari mahousewives anditika but nowadays nyaya ichi housewife yakaitwa face out andiona alright it's okay saka ngatibatei pese ngatiti murume nemukadzi mese munoshanda musanganiswa here kana zvinoenda nekuti vanhu vawirirana kuti kudii zvakuenderana nekuti muri kuwirirana kuti kudii parelationship yenyu vamwe vanhu vanoti ngatisanganisei yashandwa namai yashandwa nababa yeswa patebho moronga muronga kuti aiwa tichashanda takadai mune mabhajeti enyu muchishanda muchiziva kuti tichabhajeta so kwozoitawo vamwe vanoti baba vanoti aiwa inini ndini musoro wemba ndindoshanda iwe yako its change muza ndeyako wechange avana baba vasana baba vadakuonerera vana baba vadakuonerera vasiri kune vamwe vanoti aiwa mari unoshanda pana zvainotenga ichange ndeyako inini ndini musoro wemba mari yandoshanda ndoinoketa for everything
iwo zobatsira semudzimai. Alright. Unozobatsira semudzimai. Unofanira kubatsira kuti mudzimai mubatsirizve. Saka anofanira kubatsira. Saka kana abatsira hakwasi kuenda here kuna baba sezvo ati mubatsiri. Kubatsira kwandinotaura kubatsira pane mahouseholds mumba. Unobatsirawozve. Kukana alright. Ngatimenda kucomment section first. Inyaya yakakura iyo. Inini ndinoda kudzinza ndinoda kuvhura hombe. Hanzi Solomon Nzombe, thank you for connecting. Hanzi as a couple baba. Okay, ada kutiza nyaya inonge inodikanwa. Hanzi as a couple baba musoro wemba amai mubati wehomwe nemubatsiri wababa. Zvino kuti amai ndiwo mubati wehomwe. Amai ndiwo mubati wehomwe. Ndinobata keshi. Alright. Ngatidzike zvikanzi mari inoiswa pamwe chete muhomwe imwe chete muronga mese as a family. Ndi Solomon Nzombe. Ndobva wadzoka futi zvikanzi once mangotanga kusiyanisa homwe zvatodhakwa. Hey. Pakaipa ndiyani futi mumwe munhu auya apapo. Fortunate Mushopi, thank you for connecting my guy. Mangwana unenge uri panapa tinenge tiri palive mangwana panapa. Thank you for connecting. Hanzi kana muri married mari haina zita munoisa mari pamwe chete. Muronga mese. Alright. Vanhu vanenge vari kusaidira nhau yekuti mari chi ngaisanganiswe. Mari ngaitose. Hanzi mari ngaisate mazita mumarriage. Okay, Gules. Zvamatora kuti mimi munenge muri mubatsiri. Ambiti. Conversation yatikuita kai. Ndiye vanhu vese vari nevari mucomment section. I-conversation yedu tese. We're going to learn zvakawanda from all different aspects, from different kind of people also, and vane different background, different religion, and or etc. Gules. Tiri panhau yemari papapa ndika. Mati imi muri mubatsiri. Anditi. Mazowirana futi nekuti hanzi amai homwe. Homwe ndeamai. Alright, let's say kuti you are in a marriage setup yakadaro yoyo kuti amai ndo vanobata homwe ine ndo vanoita zvese. Ndo zvamukutaura ndizvo. Ndizvozvo. Alright. Then kana pakadaro makwestions andinawo kaya anenaro. Alright, then kana tiri kudaro handitika tiri kuti amai mubatsiri mari haina zita inenge ida vanhu vanenge vada kuiconcluda nyaya iyi inasanatsoguta nyaya mufana vagutsikana ipapo tikutoeda keshi. aiwa handisada gutsikana. Aiwa ndikudzidza tese handiti. Alright, ari kuuya. Hanzi inini alright ngarimboenda comment section. Florence MC hanzi inini hangu inini hangu personal I think kuti if you both working okay zvakakosha kubatsirana kozoita pema housewife apa hatinyanyi kuzvikurudzira upenyu these days waoma. It's very very important kugonawo chaunoita chinounza something mumba. Okay, Gules, pane masituations ekuti mukadzi is housewife nemurume ndiye anobuda achishanda every time handimaona. Pota pekuti musi wa30 wega munhu anenge akatomirira kutoti payslip ikaito yakunoko. Ndizvo chaizvo. Ndo mafambira zvinofanira. Mafambira zvo. Ndozvanofanira kuita chaizvo. Mai vanofanira kutotarakizwa payslip. Mari yoiswa apa. Mai todini. Baba ndokupai pocket money. Kuti baba yenyu pocket money mbononowai baba. Mazona. Otambira kubasa. Ozotambira futi kumba. Yotambira kumba. Mai vanofana kutobhadharwa kupera kumwedzi kunzi mai salary yenyu muripo pabasa. Ibasa guru ratinoita kariyeri. Rakakura. Salary yese. Salary amai ndo muronga muri pamwe chete. Mai muchironga muri pamwe chete. It's not like mukupa mai kuti mai ndimako controller but aiwa muronga mese muri munoronga mese muri tuka. Muchironga mese kuti aiwa tichadai mai vachatenga grocery ripamba kwete kuti baba munoziva kune ana baba vari stingy anouya ndiye akatakura muriwo ukuruziva kuti nhasi ndo muriwo wandinoda kubika here saka kuburitsa mari totsva ndohwakutsve
kusada kuburitsa mari chete tohakutsva kuti shuga ikapera baba ndiwachaya neshuga upfu ukapera baba ndiwachaya neupfu uchapera aiwaka hazviite izvozvo mai ndiwo anoona kuti mumba hamusina shuga mumba hamusina sauti kwete kuti sauti kana yapera mai ototi aiwaka sauti yapera baba oti aya ndiri kuya nayo hanzi nabesista hanzi mari yababa ndeyedu komana zvezvekutsvakira mari yababa ndeyedu yamai ndeyamai haibvunzwi on top baba vanofanira kutambirisa mai monthly akomanaka varume asi zvozvo varume vafe early zvipo mukangowirirana chete mumbaka zvinhu zvese zvinofamba bo hapamboite problem apaite problem kana baba vachiuya nemari mari ikauya asi baba vakasauya nemari ndo panotanga kadambudziko baba akatswinyira mari kokuzoitsvinyirireko mari handedu tese ko baba kolesei kuti kunana baba vekuti we want to discuss all time ana baba nditi kunana baba vekuti mari zvavo kuti vauye nayo vaiti patable anogona ngari munhu wemadhiri nditi it's not everyone that anowana pay slip andimona kune munhu wemadhiri wekuti anongobuda mumadhiri andimona wekuti anoziva kuti haki kana akaita mari yake anayo kuti mai mwana oi5 waya andimona ari kuziva ike kuti ndo profit yabuda kuchi kumadhiri imwe yese anenge asara nayo anenge azati icapital yemadhiri ake aanenge achiita saka tikati amai ndo akucontrola finance yese mamwe madhiri anoperesa akubroka ayo ipapo panobva ndakubatai pane madhiri nongochita madhiri ka but utoriwo neamaundi yaunoya nawo kuti amai mwedzi uno madhiri andaita mari yedu iyi hauzobudisako yese sababa unongoziva dai wandaita madhiri asi rakidzawo something kuti madhiri amuri kuita ka ari kuita something ka woisawo something patable amai madhiri ndiwo ari ari kuzobuditsawo muri kuziva kuti unongotiziva ka vanhu vechitema tizobudise yese asi unenge waisa iyoyo waisa iyo akatokosha aona inini zvangu ndakurekereta topic because isisuka vari kusteve Jimena association tikutozviramba izvozvo tikuzviramba unouya nesomething woisa patable something ndoyandashanda mai moronga pamwe chete kuti tikuda kudai nekudai kwete kuti baba chete kana ndiwo anoti ndikuronga nekuti ndiri kushanda aiwa kana pakuronga muchironga zvenyu mese handiti asi mari ichigara kubhanga ka ramona isitine maakaundi ka mari inenge zvai maakaundi yakazvambarara mari ngaizikanwe padarapa panoti pini yababa ikadhi mai havazive kokamuka wakaoma naye mai vachanzi kotipei kakadhi rababa kuti handizive kadhi rababa kuti pini muri nyama imwe saka pini ka inovigirwei kadhi unongopawo mai ndemunotenga kadhi uzoti ukaita open mukadzi ambokubira asi ukaita stingy iwe ndopatirozokubira pai mukutovhuma zvenyu kuti ka toramba sei because imi vamusoda kuburitsa keshi kana tazokubirai kapai muzoti hanzi hatakaipa aiyo zvine zvatanga nemimi because mune musiri kuda kuburitsa hai topic chakaipa ichi allright ngatimbopindai kucomment section ana baba hanzi uyai nemusvo padheni ameno ndo marriage setup yachona ameno ngatinzi kuti vamwe vari kuti kudii tatagumira pana besi hanzi naFlorence Mutisi mai ndo mubati wehomwe even vachishanda then moronga pamwe chete saka kana mai vachishanda vanofanira kuionera wandi uyu baba uya nawo I think if it is kuna namai vanoti yababa ndedu tese but yangu ndeyangu yababa ka ndo yedu tese iyoyo yamai ndazvandamotaura yamai ndiri mubatsiri yamai ndeyekubatsira iyayi but why is it these things zvinoita zvino kuvanhu vatema chete ndokwazvinoshanda because if you go kuma setup yevarungu handitika ukatopinda pame varungu unotozwa kunzi this TV is for John or this thing is for John, this one is for Sarah, you know. But why is it cannot share? This is for John, this is for Sarah. Yes, to be honest, andoda kutokutaura ndakamboenda kune imwe imba so I used to have a friend of mine and these were a white couple ne wapinda mumba unotozwa kuti no the TV is for John and mungunzwa TV itone zita utozwa kuti no the car is for Ninkana the dog. They will tell you the dog belongs to this person. But tikaya isusu
vanhu vatema, is it cultural or toshandisa mabiblical ningirikini concept up? Sometimes inogona iri culture zvangofanana nepekuti nyangwe isusu tichitenga zvinhu pamwe chete paya handinozvinzwisisa tomboti muwana ashayika ndo pamunoona zvakunzi masofa ndaababa ko kana masofa akatengwa naamai chii chinoitika katingori nekakaucha kaikai kokudzvinyirirana vanhu vatema like nowadays takushanda tese mai vari kuenda kubasa baba vari kuenda kubasa makurongerana pamwe chete pamwe mwedzi unomoti mba muno hamuna tv mai wati inini ndogona mai wanguuya watenga tv ndeyenyu mese ainzi ndeyababa kana kuti ndeyamai andinokuzvinzwisisa but goals ndo zviri kuitikira mumarriage because inini to be honest I'm seeing kuti vana baba vakaita something andimona zvinenge zviri zvemunhu wese but ana mai vakaita something it belongs kuna namai chakafanana nechi chinozonzi chaitwa namai ndichamai we can be talking about assets even my assets chao you can see kuti even let's say kuti pakatengwa imba anditika semhuri anditi baba vakati toda kutenga imba inenzi ndeyemhuri but makambona kune vakadzi vanoti vakatenga imba unotoziva kuti imba iyi ndeyemukadzi chine chaitika ipapo ndechekuti baba vanenge vasiri kubatirana pamwe chete namai saka mai vachashanda nekurwadziwa wotenga imba vatenga imba vachaisa muzita mavo nekuti baba vanenge vane kahudyire kaike kusada kubudisa mari yacho yekusada kurongerana kubatirana pamwe chete mukabatirana pamwe chete hapamboite problem kuti amai vachazoti imba ndeyangu kana kuti imba ndeyababa mukangobatirana pamwe chete zvinokonzera kuti mai vazoti imba iyi ndindakaitenga ndeyangu inayo kuti baba vanenge vasingabatirane pamwe chete namai ndo nhau yacho chete iripo ipapo haisi nhau here. Okay, it can be in two ways it can be in this way yekuti tinabvona na comment section andika ndangopa imwe insight it can be in two ways yekuti baba hatitambenge tati ikunzi yamai ndeyamai yababa ndiyiri tese it can be kuti baba uri kuenda yawo yese andika but amai vachirwa zvavo savings vachirwa savings mari yembe bvaita se ibva yakwana amai obva unotenga understand it can be in a family setup kuti mune vana so this means baba is catering for school fees and everything my rentals blah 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 andika then mukadzi anenge achita se achiti yangu ndiyani yangu ndiyangu obva azotenga imba atenga imba now imba haisi kunzi ndeyefamily imba iri kunzi ndiyani ndeyangu ipapo ndo pandiri kutaura kuti munenge musiri kurongerana pamwe chete kana muchinzwanana mumba hapana munhu anomboenda mazvake kana muchinzwanana chaizvo chaizvo mumba chinoita kuti mudaro se munenge musinganzwanane mune kakufungirana kokuti uye pane zvaari kuita kuti zvichazodhakwa varume vane kauni kekuti tikavatsura vane kunzwisisa saka munozoti vakadzi varume tinokuridhai tinotokuridhai so ungauye zvako choninyebera kuti zvakazodai zvakadaisusu futi tinotokuridhaiwo but amusvike pane isusu tinotoziva kuti baba zvari kutotaura rutonyeba zvavo unotoya zvako chitaura zvauri kutaura kapa nendo zvari runyeba ndichingotsigirana kuti alright handizvozvo habo but nendoziva kuti hapana okay gules tinambopinda mucomment section andika hanzi naFlorence Mutisi tamboiverenga kai hanzi mari ngaiuye mumba toronga tiri pamwe mari kubva nezita kuti yamai oro yababa zvatodhakwa mari ngaive mari that's all ndi easy guy Digapu thank you for the insight Absalomon Nzombe hanzi exactly the bible says it all murume anodya cheziya baba kutitsika I'm joking. Hey, come on, what's happening? Okay. All right. And exactly the Bible says it. Oh, murume anodya cheziya amai basa ravo kuchengeta mari nokuzvara vana kuzoenda kubasa iva maichitiza kati mukuerenga verenga kisati kwenyu ndiani Absalomon ari kukanda mabhomba kuvarume uku
Solomon akana mabhomba kwatiri. Okay, kanitsvage kunoko. Atitoida atida kutomboisiya iyoyo. Solomon. Okay, and exactly the Bible says it. Murume anodya cheziya, amai basa ravo kuchengeta mari nekuzvara vana kuzoenda kubasa. It's just a bonus to the family. Murume when hunting anouya neusavi mumba for the family. Madeals ababa vanoita aside, but maprofits ngaanange kubhengi kuna amai. ndoatsigira manje vari kuziva zvauri kunyatsotaura varume vese vari panapo vanyarara manje tinenge tikuruza panapo takarohwa 10 not. Okay, gules. Tatsikwa mukoma Solomon kwamuri ikoko mwari ngaave nemi. But thank you also, we are learning. Zvakanaka ndozvokuti tinoita sei tikudzidza because hanzi kudzidza hakuperi. Saka gules ngatiendei pakuti advice yamunayo kumadzimai asi ari mahousewife in Cape Town ndeyekuti kudii vasingaendi kubasa. Vanenge vakangotyora zvavo. Ndinongova sometimes pamwe anenge achida kuenda kubasa asi pamwe baba anenge vati aiwa iwo gara pamba, I will provide everything. Vari kugara baba chadava? Variko. Gara zvako basi? Kune varume vasingadi kuti mudzimai akaenda kubasa. Auye achigara ake pamba. Haisi nawe jealous rei, asi munhu anenge ane kuchengera, hakusi kuchengerero. Zviri pa2. Kune vanochengera kwoita hake kuti aiwa anoda kuti mukadzi wake asashande hake. Mwoyo wake unongonzwa kuti aiwa inini mari yandiri kushanda ka I will provide everything, inotikwanira. Rega ndimboverenga ndimbonzwa kune hanzvadzi yangu kuti yanyora kudii mwana wamai vangu kana hanzi ndichangopinda makadii mai mukwenje makadii. Aiwa mai mukwenje vanofara. Linda Chimuka Neruze, thank you for joining my sister. Hanzi Shovorai Magarira Masedza, Debra Nyambanza, thank you for joining. Akomane Monday nandi ndoda kutsvaga vanhu. Ndira kutsvaga kuti ndione kuti engage nevanhu. Guys, comment section uyaitaura tura nawo yemari mumba kuti mari ino banki FNB here kana banki ndama. Okay guys, with that ndikatimozoka panapa tiri pa hotspot ndini wenyika Nobert Chimuka ndiri kuhosta tina Nunurai watinaye panapa kana kuti mai mukwenje zvinoita sense tikati mai mukwenje tiri panapa tiri kudzidzisana tese palive panapa handiti hanzi hamusati manyeberwa amai naichiwa hati mai chinyaya maybe tamikita pfura napo kapo. Okay, gules tiri panhau yemari apa tinoona kuti kune vanhu vanozorambirana kuti hanzi iwewe hautorina mari yacho. Zviriko here kuti munhu anenge ati kesha ipo munhu anozosvika pakati maya iwe hautorina mari ende anenge asitori nozvishuwa. aiwa kana mari isipo haipo aufose zvinhu kana keshi isipo haipo asi nhau dzekuzongonyeberana murelationship ndo dzakaipa. Saka kana keshi isipo munhu anofanira kuva pasi. Aiwa kana keshi isipo ako mari chete ndiyo inoita kuti relationship iripo. Kune vamwe vanhu vane mari asi rudo rumba musitorina. Ndopa unozoona paya kuti mai vazokubatwa nagarden boy asi baba varipo vari rich, mari zvese zviripo, imba nayo everything, but mumba love haipo. Mazvona. So mari haiziyo kuti relationship it's about love nekunzwanana. Keshi inotozongodiwawo nekuti kamuri mumba. Because tinozwa masitritsi kamune muchipisa hanzi kana asina mari unomudii. Zvichiri zvemarriage here kana takubuda takuenda kumukomana nemusikana. Kulezi dzimba dziri kuparara nenhau kuti munhu anenge anzi ashamwari tanyanya panapa kugara tichingodya mavheji pane pasitorana kezvi anenge achida rough phase. Saka tinoziva kuti how best can we help vanhu vakadaro vekuti if they are going through a rough page yekuti mari inomboshaika mumba. Mari inoshaika haigara ichiwanika every day. Inogona kumboshaika kana 1 rand kuti ungowedzera kutenga kana domasi inomboshaika zvinotoitika. But tinoona kuti vamwe vanhu vanobva kuti ini ndagumira panapa because men you are failing to provide. Ndopatataura paipa kuti mukadzi uri mubatsiri. Baba anogona kushaikawo mari but iwo pamwe uri kuenda kubasa nditi uri mubatsiri
ndopo unofanira kubatsira zvinhu hazvinake mazuva ese baba zvinomboomerawo pamwe kwakusaidi kwako kuri bho so unofanira kubatsira ka ndo life is part of life upenyu haungoramba wakatsitsiririka ka mumazuva ese unofanira ndopaikapa munoti munhu amone mukufara nematambudziko ndo zvacho zvinenge zvamune muchitaura kazvo zvozvo saka kana baba mari vasinawo iwo ukanyatsoziva kuti zvesho aiwa baba mari havana haiya zvinhu zvakaoma but inini kusaidi kwangu unenge uripo panguva yachona iyoyo provide or something kuti life ifambe kusvikawo zvababa zvaita sei zvaita bho alright hanzi rega ndimbozvichuna panapa ndiuye pafront okay zvanzi namukoma easy guy zvikanzi yes murume anodya chiziya but murume nemukadzi taanyama imwe saka chemukadzi ndechangu changu ndechake zvese ndezvedu tikagona kuronga pamwe hapaite dambudziko mari ngaironge pamwe chete semhuri senyama imwe chete saka vari kudhisimisa yaya yambonzi chababa ndechedu chiresi hayaidayiramba yaya hanzi chako ndechangu asi changu ndechangu vari kutiraya kudhisimisa that saka gune zamene tumamira papa kuti zvenyu tiri nyama imwe chete here which means because inini what I feel like ne when you are saying you are a helper ne who determines where you should come and help ndimi here ehelper kana kuti munhu ari kuda ehelper aiwa ndini helper zve ndini mudzimai ndini helper ndiri mubatsiri wababa zve but tiri kuti isusu handiri kakulezi anozodetsemana because pamwe murume ari kuda ehelper ka haasi kuda help yemahouse chores agara achirova handii ari kuda helper achamuhelpa financially kana uri helper unotofanira kunge uchihelpa zvese kana urayo mudzimai mari unayo you have to help baba then obva wasvika mbobva kuti aiwa chako ndechangu iwe watora helpa obva ati aiwa chako iwewe chako ndechangu but changu ndechangu apa iwe kuti ukuda chi uruda helpa and I believe I strongly believe kuti of course baba is the head of the he's house. The head of the house. Yeah. He's the visionary of the house. Yes. Ne? He should be able to stand up for his family. Yes. Ne? But if I have a wife, she's my helper. Yes. You understand? Yeah. I determine where am I exactly lacking. Pandruda help in the papi. And mambotaura nawe kuti kune varume vanosvika pakuti mukadzi wangu usaende kubasa because haasi kuda help financially. Ari kuda help in other areas. Ndimona kweta murume wekuti in other areas ari okay but help yake ari kuda help financially ndimona so I believe kuti it all goes back to communication kuti shamwana inini zvatiri kuwana so help yandiri kuda inini is it financially or not financially andimona because tikangoda kuti vanhu vese vafanane vapinde mufuro wani ka because mumwe vanoti abebi whatever you do whatever you work it's all for you it might work for certain house but pane imwe imba zvinogona kutadza kushanda because murume anenge achota manaka akuti ndikaenda kubasa kubva uku ndikasanganisa mari yaye zvakuita sei zvakubuda ndo maonero andoita I don't know kuti muda ndidzisei kana pane pandikukanya aiwa ipapo muri right pekuti munofanira communication ndo chandachimbotaura kuti mukaita communication mukanzwanana mumba mukanzwanana kuwirirana kutaurirana pane zvese ndo chinhu chakanyanya kukosha first ichocho because iwo ukangonyararawo ka madam anongoti hazvise bho saka unofanira kutaura kuti shamwari ka inini kasara rika ndikutambira mabasa akashoma panambotaura paipai kuti haikona kuviga mari dzamunotambira mukaviga mari dzamunotambira ndo pai patinozonzi mamai pavanozoti aya mari yangu yandoshanda ndeyangu nekuti baba vanenge vakaviga yavo havo uinayo mukanzi munongonzitaurai zvamuri kuda shuga nesauti nemafuta okay oyo akabata kapepa bhegi hausi kutomboziva kuti baba varikutambira mari ndakuripenda akomana vana Judas inini zvangu ndakuripenda okay gules comment section hanzi any yamangoma relationship is all about life all about love attention, understanding, honesty, commitment. Money is important, but zvandanyora izvo zvikashaika mari iripo hazvibatsiri.
ndizvozvo chaizvo zvandambotaura zvezve zvekuti izoni mari inogona kunge iripo yakawanda but mumba musina love communication musina something mari inogona kushaya basa mazvona okay ngati tapinda yanga yemarriage kai takwenda mumarelationship mazuva ano golezi kuti unonge tsono unofanira nga une cash kana tava kuti mari we're not talking kuti hard cash but vanhu vanenge vachida kuona substance kuti umbori nei une chii how important is it kuti uchida kupinda murelationship unofanira kutaza kuti munhu uyu anokwanisa kuzondichengeta here kana kuti unogona kungomudako akadaro anziva ndongodiwa ndakadaro nebo unogona kungodiwa here nemusikana wakadaro zvako zvakuenderana manje nemunhu manje apa mumwe anongogona kungodiwa unoziva kune mumwe munhu asina chainacho unotonzwa kuti vasikana vari kutomurwira vari kurovana kuti aiwa mukomana ndiwangu chimazvinzisa but pamwe keshi yacho hatorina nahana kana chunhu apa zvakuenderana nerudo apa rudo love zvatachimbotaura zvezve kune vamwe ane keshi yacho but haambokupe time ko vanotera mari mashoko amunhu kune vanhu vanotera mari they are after money they want to see face kuti munhu ane mari zverudo vanozozvitesta after vamboona kuti une mari here first vanhu vakadaro so I don't think kuti vane future mangwana because anogona kukuda une mari handiti magara mese pamwe marorana mamurelationship mapinda bhobho life hairambe yakadaroka ko mari ikazopera anongokusiya ka because changa achinyanya kudai mari saka mangwana anongokusiya ukangoita problem mari ikangoshayikwa mumba anouza kuti handikudo kudii akutokusiya pai because chinhu chaakatanga kuda kwauri imari yako to guys that are watching us from wherever you are watching us from, we know today is weekend. You might be scattered all over the world. We are here live on Facebook at Hotspot Studios. Nasi ndripana pandina mai mukwendi tukutala now the importance of money neither in a relationship or a marriage. Kuti mari yakakoshereka mari inodiwa here. Mari ine role inoplay ihombere. But inini zvangu according to me. To how I'm seeing things, I think money nowadays is playing a major role in either building or destroying relationship and marriages. Yeah, this was a chance. Because to be honest, maybe mimi zvenyunguva yenyu during your era anditi maida munhu because of personality, but these days musikana kuti atokuda anofanira kuziva kuti mavhiri aripo here apa ndimana unotanga watosvika pasikani kunzi munhu ane mavhiri here uyu munhu uyu anoshandisa foni yakaita sei munhu uyu tikaenda anoendawo out here ama 2000 handi mazvona gulezi imimi semunhu ari panapa kudzidzisa vanhu ndika varipo vari palive vari kukuonai your strongest advice to such people ndeyekuti kudii panhau iyoyo inoti netsei because generation yako mazuva ano yakutotanga kutaura kuti neiphone here first ndozvozokonzera kuti vakomana vaite mbavha izvozvozvo kuti awane keshi kuti adiwe nemusikana mazviona ndozvinokonzeresa macrimes akawanda kuti munhu anenge aona kuti inini panapa financial yangu haisi kuita aoenda pakuita macrimes akawanda nenhau yekuti generation yako mazuva ano yakuda mari kupfuura love saka vana vendava zvakutoda kuti kana une mwana musikana kana mwana mukomana kana zvakuda kuti umurayire ndive semubereki vabereki hanzi nagulezi vangu iri ratoo basa remubereki kuti mubereki anofanira kugara pasi nemwana wake achimutaurira life nekuti musikana anogona kukuda kana kuti musikana kana kuti zviri patoka kana mukomana anogona kuti ziva kuti bhebi rinenge rine keshi kufamily kwa anogona kutokudira izvo zvada mari yako iwe kuti hanzi mune keshi mune keshi mazvinzwisisa zviritori both sides hadzisi kuti musikana chete ndiye achada mukomana because even vakomana vacho vakudaro futi even varume muzimbabwe vakudaro futi akaona kuti bhebi rinenge rine mari iri akutoenda kune bhebi rine mari akutombokanganwa madhamu kudheni hanzi bhebi chimboripo payslip yakuti I saw this on Facebook. There's this article that says
mfesi akati kune baby ndikumbira mbonoshi payslip yako kuti unokwanisa kufambidzana here mazvona because people now they are avoiding kuti unotora munhu handidika uchida help handika but wobva watopedzera iwewo manje uriwo watochi wakutomuhelpa iwewe wacho nandimona because remember kuti when I believe with love is more like a project yekuti you are two people that are coming from different angles, different worlds, different backgrounds ende pamunosangana ndika munoda kuti uyu ari kuione zvake uyu achione zvake muchiita sei musangana but kune shasha dziri kutouya mumarelationship dzakatotageta kuti apa papakapa mufesi uyu kana kuti ane dheni rake andimona kana kuti mufesi uyu ane mari yake saka atotongoya akatongotageta kuti aiwa maya ndaita sei ndapinda ya ipapo ndipo chaimbo because chakuitika mazuva ano ndechekuti vanhu vakuda mari kudarika munhu alright gules asi imimi personally iyi personal way muchazondirowa zve iyi personal imimi personally gules what do you love more money kana kuti munhu kana both aiwa ende munhu wangu nomuda mari tozongoidawo ka because mari unongodawo pane vanzi mari yekupiwa plus mari yekupiwa nemurume wako yakanaka kana neboyfriend yako so ine kamwe unonzwa kamwe kakufila kakudika so ukangopiwawo mari unonzi baby mbobata ka5 wayaka uone zvokuita nako so yako yekushandira unongoinayo yako mari yekupiwa nemurume wako kana neboyfriend yako kana kuti imari inongonakidza so kuti muri murelationship mukomana nemusikana so iwo nenda kubasa mukomana nenda kubasa but mukomana akangokupawo kamari ungoti hazvisi zvekukumbirana izvozvizvo kuti baby ndipo kune vamwe murelationship kuti musikana anenge atiri nemari yake but ambokukumbira mari yokungomutiwo baby mbobatane apa so anofila kakudika so even mumba chemo baba muri kuita maresponsibility everything mai vari kuenda kubasa pane vanhu maitoti mai kana wakuenda kubasa hachatoziva kuti mukadzi wake anoda kumborukiswa musoro hachatozive because mukadzi ari kuenda kubasa saka akutozvionera pane zvese pane chese chaanoda mukadzi nekuti ari kuenda kubasa ndinozviitira zvinhu zvangu zvese because ndiri kuenda kubasa but ndinonzwa kungoti murume makatongogara zvenyu makachila ungonzi baby musoro wako uchaite unorudu neremangwana 5 waye umbonogadzira musoro iona mari unayo zvako but yekungopiwawo so just love yekungoti aiwa ka unonzwa kuti aiwa murume wangu anonondidawo kana kuti okay 10 minutes left kuti tipedze chirongwa chedu chanhasi tiri parapa tiri pahotspot ndina mai gulezi wako handi masivanda aikaka munodya nyama tofunga todya nyama okay eni yamangoma hanzi vanhu vakunyanya kuda mari kudarika munhu zvandambotaura mambozvitaura kaizvi thank you enia for the insight inome zvanzi munhu wese anoda mari neither a man nor a woman mari inotongodiwa pasina mari unokorwa sara unokorwa sara wega pasina mari alright pane vari kumhoresana zvamucomment section it's okay easy guy diga panzi generation yaiko zvino yakuda mari kunge ndivo vanoigadza rudo rwamazuva ano yaamari musiwa wainopera nerudo rwakabva rapera handizvo zviri kuitoitika ndozvikuitika ndika so ladies and gentlemen be aware kwamuri kokuti you must be able to determine kuti munhu is he or is she after mari kana maassets because ukangotanga kungorudunuka kuti ndine maassets munhu anenge anenge atochinanganisa chigame chacho yes panenge pakaipa hanzi naabsolomon nzombe mukoma wangu vanonyora manje ngatinatsotora mafemu hanzi relationship based on assets doesn't last at all. Exactly. Relationship must be but on the foundation centered on God. The rest will follow. Money will lubricate the love to flow nicely. Manaka. Panapa manje vocabulary. Thank you, Mkomangu Absalomon Nzombe. Okay, Gules. That's around in 10 minutes. And this is Kutipedze chirongwa ende chirongwa ichi zvirongwa zvinonakidza. Zviri rare kuti vanhu vange vachiengage in this type of topics. Muchine Gules.
Don't worry. Okay, Gules. Yeah. Your last words. Andidiga. Yeah. Or you, okay, before we go to the last words. Not mumbo time. Andidiga. You can provide advice. This concerning this issue of money. You need to go pay one advice. This concerning these issues of money. Yeah, tripapo. I think tombo tanga ne vari mudzimba vari mumarriage umu. Dzidziso yandinongo kupai kana muri 2. Either mai vari kuenda kubasa, baba vari kuenda kubasa, kana kuti mai havasi kuenda kubasa. Kunyanya mai vari kuenda kubasa nababa vari kuenda kubasa. Mukanzwanana, kuwirirana ndiwo chinhu chakanyanya kukosha. Kunzwanana, kuwirirana kuti alright, mwedzi wapera, kune vanotambira pamwedzi, kuna vanotambira paweekly, kuna vanotambira after 2 weeks. Kune vanoita madhiri sezvambotaurwa zviya. Chakakosha ndechekuti mukaisa mari patable, morongerana pamwe chete. Pana chinombonetsa mulife menyu. Asi mukatsvinyidzirana, baba akauya akati baby, this month hazvinombomira mushe. Iye achiziva kuti kesha naye, ongounza kamari kashoma patable. Zvinotanga kukonzesa maproblems mumba izvozvo. Ndopa futi maadvice kune vanhu vechirume kuti musanyanyoomera maningi. Musauye neshuga mumba muya makatakura kashuga muya makatakura kahopfu. Ipai mai mari vaine unotenga grocery remwedzi wese rinokwana mumba. Mai ndo vanoziva kuti mumba makashota, mai ndo vanobika zvo. Ndo vanoziva kuti ndichada kubika chakati iwo unobika iri mumba mazuva ano love iriko munobatsirana ini then unombotiona asi handini tiri papoti but mudzimai ndiye anoziva akazvikukicheni zvakanyanya. Saka ukamupawo mari kana kuenda mese kushopping muendawo mese kushopping moshopa zviri kudiwa mumba. So kwete kuti baba ndiwo anoenda kushopping mai vanosara pamba zonzi aiwa nyorai zvamuri kuda ndichauya nazvo ndini. Aiwa haipapo baba ngavaregere tsika iyoyo haina kunaka. Baba ngavadzidze kuti aiwa mai ndo vanoenda kugrosari kunotenga grosari kana kuenda mese kunotenga grosari. Dzidzai kuti mai ndiwo vanobata homwe. Murongerana pamwe mai vachibata homwe vachiziva kuti aiwa homwe yedu yakamira yakadai. Mai vakangoziva kuti homwe yedu mumba munomu yakamira yakadai hapamboite problem. Asi mai vakasaziva kuti homwe yakamira yakadai so mumba ndo panotanga dambudziko ipapo. Kuti ko imwe mari iri kuenda kupi? Pamwe tikurara nenzara, pamwe baba avani kwavari kutoisa zvavo mari ani mapanzwisisa. Iyezvo isusuwo vakadzi vanoendawo mabasa. Tisabva tanyanya kuti kana une basa rako pamwe ndiwo nebasa rinounza mari yakawanda kupfuura murume wobva watozviita ndiwo ababa mumba imomo. Aiwa mukadzi wawo uri pasi pemurume wako zvininipisomo. Une mari yakawanda kupfuura yemurume but hakunobva wazvishova kuti aiwa ndini ndiri kutoita panapa, ndini ndiri kutenga chikafu, ndiri kudi. Aiwa koko baba paunombotenga chikafu vanoshambadza here kuti ndiri kutenga chikafu, ndiri kudi. So both sides, mai kana uri kushandawo baba pamwe basa rambodzikira ndouri kuendawo basa, usabva waite utoro mumwe wako asi uziva zvavari kuita kakutoti iwo zvavakutenga chikafu mumba wakubhadhara kana kuti renti ukudini wakutozvita kunge ndiwe baba ipapo uri mubatsiri. Mumwe wako zvamuremerawo pane maproblems anenge amubatawo. Saka tiri kubatsirana, ndo patiri kutaura paipe communication nerudo nekunzwanana. Asi kana musinganzwanane mumba ndo panotanga problem iyoyo. Saka mumba chinhu chakakosha kunzwanana. Communication yakanyanya kukosha mumba, kunzwanana pane zvinhu zvese zvamunoita mumarriage. Pasaite kachitsotsi kekuwandirana. Pakangoita munhu wani akangotanga kuita kachitsotsi kekuwandirana ndo panotanga dambudziko. Mashoko makukuti kubva kuna anti Masiwanda. Varume ndaya vanava futi ndadzoka futi ndiri panapa kubada. My words of advice. Wisdom yega. You know what, inini handisoda kunyeba zvangu. On this program ndatodzidzo zvakawanda. Somehow I will not pinpoint pane ma-errors andinawo that I need to fix. Pane zvimwe zvandiri correct also. Handina fortunate mushopadzi mukadzi ngapuwe mari. Mari ngaipiwe mukadzi. Baby ngaripiwe mari risina kukumbira. Pakaipa. Handina inomesh advice iripo ndeyekuti make money and spoil your love to finish.
asi varume vabhatiza kuti zi varume vanazomubatika. Okay, guys, we are coming to the end of our live broadcast. Thank you so much for joining. Tiri panapa tina Aunty Masivanda. Tiri pa hotspot. Vachagara vachiuya zvavo because vane nyaya dzinonakidza mana vane nyaya dzinopisa ende vanenge vakutipisa even us tinenge takutonzwa kutsva kuno kwatiri kuri kutonzera bva tatobvisa bhachi because yei unongotora mahwanecha Beatrice Chingwaru, thank you for joining. Hanzi baba chaiwo ngavachengete mhuri in everything. Vakadzi tiri vabatsiri asi vana baba ngavaite maduties avo. Gulezi tisatavhara nyaya iyi. We know kuti kuna na baba kune ma-couples that they've separated, you know, based on different issues. And prima issues ekuti vana baba havasi kuzochengeta vana vavo. You understand? I don't know if you can address to these kind of issues at the moment. Yeah, ipapo yange yatosara iyoyo tomboti mai nababa makaseparate. Ari kuchengeta mai vantu vari kuchengeta vana, baba iwo responsibility pane vana vako. Vana ndevedu teseka. Azvirevo kuti kana tichinge tarambana munhu wani ndiye akuona nezvevana. Baba ramba uchitongochengeta vana vako sekuchengeta kwawainge waita muri pamwe chete. Nekuti munozwa chinozoitika nechekuti kana mwana achinge azokura mwana wayo yaka auda kuroorwa kana kuti auda kuroora kana kuti pane program dzakuitika baba kuti mwana ndiye wangu. But unenge usinombobvira wakavachengeta vana ivava. Unenge varasa vana vako. Saka kana marambana baba ngawaite maresponsibility ehubaba wawagara vanga vachingoita. Zvinei kuti mwana aripi. Kwaari kuchengetwa ikoko baba ngava take care of mwana wake. Mwana ngaachengetwe nababa sekuchengeta baba akambo baba ndiyo musoro wemba. Zvinobaso nemarambana mazodi emaita maproblems enyu neamai between two of you ngazvisapindirane pakati pevana. Ende vana ka vakadaro vana vanokura vachikudai mese baba namai. Zvinobasa kuti makarambana. Asi mai akazorambidza ndipo muzoona kuti mai anozoramba kuti vana vangu vanoda kuti vanoone baba vavo. Because baba vanenge vasingaite maresponsibility pane mwana iyeye. Ndo panozotangira pakuti mwana unozotaura kuti baba wakafa iwaro wapenyu. Okay, zvanzi mongova baba kubedroom aiwa handifoshu idzi ndedzemangwana kadze kubedroom toko ngasadzivhurei nhasi pana. Okay, zvikanzi namukoma easy. Let me open that one. Zvikanzi tinotenda nechirongwa tiri pamunguva dzose asi mari ngaisave nezita mari pamwe mari yese ngaiwe yese mumba toronga tese tobuda nechinhu chimwe chete whether uri kushanda kana hausi kushanda. Thank you so much for the insight. Zvikanzi mari yamai neyababa ngaibatane yorongwa pamwe chete. I hope kuti varume nevakadzi mese mukuzvinzwa kwamuri ikokoko tiri panapa tiri pahotspot. Tina Aunty Masivanda tichikurukura nhau dzemari idzi. Gules ndadada kuvhara tonepasa maminitsi manganawo. Okay, maminitsi apera. Okay, we might close anytime soon. Just a last one. Ndakanganwa. Pane an issue yekuti ndakazoona murume achiti let's say kuti marambana nditika then mwana ari kugara kuside ramai maybe because they are still young, you know, and the man is only sending akusenda mari you know ishoma little because ari kuti mwana wangu inini ndo mari yaanoita sei yaanodya kana kuita sei kana sei. Pama issues ekuti mwana akuchengetwa somewhere, do you have to cater more or unofanira kuketa zvinoenderana nemwana wako chete? Kwari kuchengeta wacho mwana wacho handiti basa raari kutoita iroro. Saka uchimidze mukadzi anoamba achichengeta. Unomuchengeta. Utochengeta because mukadzi wacho arikuita basa hombe rekuchengeta mwana. Unobva mukatumire 500 kuti mwana wangu ndo mari yaanokwanisa yaanodya chete. Mwana iyeye atone maresponsibilities akawanda. Anoenda kuchikoro, anoda chikafu chekuenda nacho chikoro, anoda mauniforms, anoda school fees, anoda zvinhu zvakawanda. Kuna baba vanoti inini zvese zvinoda nemwana wangu ndinoita, but he is not willing to go an extra mile kuti kuna amai variko but they are divorced. Ipapo anenge ari right zvake kana achiitira mwana wake zvese, school fees achibhadhara, matransport emwana wechikoro, mauniforms nechikafu chemwana, ko ndo zvinenge zvingodiwa kapa kuchengeta mwana. Zvikuzoita wawo extra izvo zvine zvazvo zvemwoyo womunhu wokuti haringa ningotendewo munhu ari kuchengeta mwana.
Ndo panobva hondo because mwana akati iwo watenga 2 kg eraisi mwana wako anodya ufanira 20 kg pane wana anenge kwana guguka kweiwo unenge uchatenga kana iwo uchitenga grocery unenge uchatenga 2 kg kuti mwana wako grocery kana uchitenga grocery mwana wako anogara kumba kune vanhu vakawanda pagrocery apa zvakafanana nekuti ukutumira iwo utumira grocery haungazotika nekuti anongodya 2 kg vamwe havachadyiwo here saka wakungobikira mwana wako karaisi chete pane vanhu vakawanda here aiwa kana uchicho izvi ndo zvandotaura kuti wakutoita nemwoyo wese kuti kana uchitumirawo wakungotumirawo kana utumirawo 5 kg ka hauchatumiriri 2 kg wakutumirawo 5 kg nekuti achadyawo nevamwe waachadya ko iye chikafu chouri kutumira ndo chaachadya chete pane mazvimwewo zvaanotodya zvinenge zvatengwawo pamba ipapapo so kana uchitotenga grocery ingo just buy grocery ungoziva kuti aiwa kune vanhu kuna gogo vari kuchengeta mwana. Alright, ganimboadresa nyaya iyi wangu mukadzi Isabel beti hanzi mari yababa ndeyedu tese asi yangu ndeyangu mukona what I'm saying here varume vari willing to adjust but vakadzi hanzi mari ndeyedu tese because nyamashi imwe chete hakuna mari inesekirunzi hanzi ndeyamai kana ndeyachi mari yamai ndeyamai kana wangu uri kundiona ndichisvika padhini hanzi ndeyedu tese mari yababa ndeyedu tese baba ngawaise mari patebe mari haifanira kuita murelationship mumarriage mari haifanira kuita mazita zvanambotaura zvambotaura mari haifanira kuita mazita kuti mari yazodai mari ngaingoiswe pamwe chete especially mari inoshandwa nababa toziva kuti vana madzimai mazhinji vanenge vasinawo mari yakanyanyowanda sterekiwo zvavo kuti mabasa awanda izvozvo mabasa mese muri murestaurant industry mese same hapana zvaa zvakuti vanzana varume they earn more than ladies mazuva anoka unogona ngochita haso rako rautoita ende mari ichitoita zvafanana mine haso ranyina munoita imi mandika munogona kutoona kuti at the end of the day maybe ka muritorova kutopfura chi kutopfura blas andi mazvona saka but yekuzoti hanzi ini ndichona kuti mwanga arikugadzira mari asitora ngemwangakuti hanzi yangu ndeyangu hanzi ndeitora ngemwanga ari kugadzira mari mwenyu anenge achigadzira mari kazvatambotaura zveze kuti maresponsibilities ndababa mumba handiti isusu tiripo pakubatsira asi mari ngaisava haine mazita kuti aiwa mari ngaingoiswe patebho vanhu mongorongerana pamwe chete maizvo asi baba ngavasabva waiti tekiteke kutoti mari yamai mari kese kaashanda because varume vacho vakuteka advantage kuti vakadzi tikuenda basa havachatichengeti takuzvichengeta tega mudzimba umu because iwo uri kuenda basa wakutoona wega kuti ndini pane patapata ndichazvitengera ndega pane chakati ndichazviitira ndega baba vachatombokupawo kana peni rekuti amaimboenda imunogadzirwa musoro amaimbotengawo kalipstick akutongokuona zvinhu zvese zvitori because takutozvichengeta kapo saka unofanira kumbondipawo kamari handisi kureva kuti gara uchingondiva but zvanambotaura zvekuti mari yekupiwa nemurume ndakagara zvangu pakauchi foni vheti ndindindinding 10k yapinda yamai but simu ye still 10k yapinda makaoni mangu but yababa ndiri kutoida mari iyoyo ndiri kutoida mai ngavapiwe mari wonder shall never end mai ngavapiwe mari mumba bhebi ngaripiwe mari mumba piwai mari mudzimba wamasikana musatombovasekerere varume avo because kavaramba tivasekerera vanoenderera mberi nekuti tiri kuenda kumabasa takuzvichengeta uende apo ndiwo wega wakutoziva utoriwa 5 years murume asina mbokupawo kana 500 kuti mbonogadzirwa musoro kana kuti bhebi mborowo anokukona wakaita manice afunza kuti mari yacho iri kubva kupi what goes around comes mukambotipowo mukatidzidzisa nekumbotipa kuti mutidzidze kuti ona kuti mari inotopuwa nombozati vanhu vechirume mimi tiri kupai mari stereki mimi muti bebi fiwo yangu haisi kuita boa una kanga kawaya here nobvanda kuti kawaya wakunodira petro but hamuzvioni manje mukuzvinzwisisa beba ona 50 here hazvina hadzisi kuito petro yangu haisi kuita ndombodira nomorowa maraundi basa kanoti wotopiwa 50 yeya namadhamu havatokupa 50 yeya wakutoipapa ndichaparamba ndikaramba ndosvika ndirowa ndichituniwa nzeve kumba. Okay guys, thank you so much for joining us. Tiri pana tiri pahotspot hanzi chisingapere chinoshura. Tasvika pakupera kweprogramu yedu hotspot ndina Masiwanda
vanenzeve vanzwa vanodzidza vadzidza. Guys, don't forget to follow and subscribe our Facebook page and our YouTube channel. So you follow our Facebook page and you subscribe our YouTube channel. Vanessa Kahari Mazowe, thank you for joining. I'm really sorry. We are now into closing. Takatine guest pizza, yanema nenyatsi donakiza nyaya manyama. But the next week on this same day, Saturday, okay, let me say every Saturday, tinenge tiri panapa tina anti Masiwanda tichidzidza nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzinonakidza, nyaya dzinosuwisa. Nasi talusa sevarume mangwana tichawinawo pane dzimwe zina. Mubva machinja ipapo, varume vachinji chinjai ipapo panhau yekuita stinge up. Tipeiwo mari. Ngotispoila iwo, so tinonzwa kusununguka, tinonzwa kukudaiso, munonzwa kakudika sokuti mazona munhu akangorara so unenge angorotomoka zita rabhebhi wake, so because anenge achinzwa kakudika. Musatinyime mari. Inini zvangu I want to be an example. Yeah. Tipei mari zvezvo. Bhebhi ngaripiwe mari. Ndo mashoko angu ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira ndekuti bhebhi ngapiwe mari. Hanzi ipai mukadzi mari, ipai mukadzi mari. Hey guys, tichikusiyai tiri panapa tiri pahotspot. Rega tipinde tirove mukomana. Hanzi mwana asingacheme anovhira mbereko. Hanzi mwana asingacheme anovhira mbereko. Ndiye kawenyu mukomana wamunoziya, System Tasvika. Mangwana tenge tiri panapa tina andifochi tiri pa bedroom talk tenyara dzakadzika ipapo mawanike bye bye taenda tafamba nebora taenda tabuda. Signing out, Nobert Chimuka and Auntie Masiwanda. Asikazoti unotaura so. Unosima mameseji kwaSAP. Ndasikatombozoti unotaura kudaro so. Ndinotaura here.